Makadii makadii mhuri yeZimbabwe. Nhasi tadzoka zvekare mudare Magogo guna varoyi. Mune chishamiso chirimo. Rega tinyatsonzwa zvizere tapinda munyaya. Gogo makadii? Ndiripo makadiiwo mhuri yeZimbabwe. Makadiniwo kumativi mana ose enyika kwamuri. Aiwa, tiri kufara. Tiri kufara zvikuru. Gogo ndingade kuziva kuti zvii zviri kumboitika. Chii chaita kuti tigoshiedzwa kudare kwenyu mazuva anaya? Vakanaka muzukuru. Chandakudanira ndine muzukuru akuendera muno mukati medare rangu. Ane hurukuro yake yaari kukurukura. Ndikati nyaya yauri kurevedza muzukuru wangu inoda rushinji rweZimbabwe ruone ruchinzwisisawo kuti uri kumboti kudini nekuti ini ndatadza kuinzwisisa kuti ari kumboedza kuti kudini muzukuru wangu. Zvichida angakutsanangudzirei zvizere maringe nenyaya yake. Alright, pakanaka. Sisi makadi? Makadi. Aiwa, tiripo. Mungatsanangurei here kuti zvii zvaita kuti mugove mudare mutsvaranhasi? Pamusoro yeZimbabwe, pamusoro igogo. Tinotenda. Ndauyawo mudare raGogo maererano neurwere hwapinda munyama mangu. Hadzimbikana nenyama, kunyanya kusika rudzoko. Ndakaita dambudziko. Zuva rasodarika iro. Uva musi wemuvhuro. Inini ndiri musikana wehusiku. Ndichireva kuti inini ndinohura. Saka ndakati ndaenda mumugwagwa vachinosangana nevarume. Ndakakechwa neumwe murume. Akaenda neni kuroji. Ko, chinyi chiri kudzudza musikuru chiri kukutadzisa kuti ugadzikike nemagadziko ako pasi? Koko. Sikarudzi kwaita mapundu. Saka Gogo ndanchikumbira kuti mundibatsire. Ndoda kutaura chokwadi chezvakaita. Tanga wakurukura nyaya yako yakusvitsa pano. Chinyi chakambonyanyoitika kuti usvike pano? Ano Gogo. Ndakasanganawo nemurume akandichiva. Akandikecha akaenda neni kuroji. Tasvika kuroji kuya. Akazodaira foni yake. Akamhanya muteleti. Akanodaira runhare rwake. Achidaira runhare rwake, ndakateerera ndichida kunzwa kuti ari kutaura kuti iye ndiye ari kutaura nani. Ndakanzwa achitaura mashoko ekuti ndabvako kwaGogo zvandanga ndafambira zvaita. Mari yandanga ndaenda nayo vandigadzirira yaita. Gogo vanogona. Gogo gona varoyi vanogona. Saka ndichakurondedzerai zvese zvaitika ndasvika. Ndiani wairevedzana naye pauri kurevedza? Handina kuziva kuti waitaura nani asi waitaura panhare. Rakanaka. Saka tadaro takazofunga ndega ndikati murume andikecha uyu une mari. Unoratidza kuti aive nemari ende iye anoratidza kuti ane mari. Saka ndakafunga kuti saka mari yake iyi ndingaiona sei. Akazotaura iye kuti achandiperekedza unondisiya pedo kwaanga anditorera. Saka takati tapinda mumota. Akazoti tasvika pano mwiwa wawa. Akadzaka akanditi regai ndimbonotenga wawa hwangu nekunditengerawo hwangu. Hongo. Saka inini ndakasara hangu ndakagara mumota yake. Hongo. Ndagara kudaro ndakasara ndotsvaka-tsvaka mari mumota. Hongo. Ndikabva ndatora mari yake ndakangoitsamhura. Handina hangu kurava kuti yave mari. Saka mukutsamhura umu ndakaona kunge haikasira kudzoka. Ndakabva ndaipfeka kusika rudzi. Saka iye auya haana kuzvitarisa. Akanondisiya. Zviri kurwadzako. Andisiya kwaaindisiya. Iye paakangotendeuka kuenda. Ndakabva ndamhanya. Handina kuzoda kumboshanda kutsvaka vamwe. Wanga washanda ka? Ndakaona kunge ndandashanda Gogo. Ndakazomhanya zvikuru kuenda kumba. Ndasvika kumba. Ndakanosvikotsvaka Maria. Mari wanga woitsvaga pai musukuru? Kusikarudzi. Ndaandaiwandisa kusikarudzi Gogo. Kana uchiti kusikarudzi wareva paiwa handisi kunzwisisa rauri kurevedza. Ndiri kureva kusikarudzi uku Gogo. Kunobuda nemvura iyi. Ndokwandiri kutaura. Eya. Ehe. Saka ndaitsvaga ndakaishaya. Ndakangofunga hangu kuti kudai yadonha sezvo ndakabvako ndichimhanya zvikuru. Asi wanga usina kupfeka chomukati.
Ne takapfeka zvisina kunyatsokubatirira. Saka ndazo ndakazovatawo semunhu anga azodhakiswa angu mwoyo mwoyo. Saka ndavata ndakamuka ndichigeza sezvo mabasa edu aya anoda kuti umuke uchigeza koko. Ndakamuka ndichigeza. Pakuenda kunogeza ndotirega ndikupire mvura kusikarudzi. Ndakanzwa kundirambira kurwadza. Ndakarongorera ndikaona kuine mapundu. Aita kunge akazara mvura kunge maduzi ekutsva. Iwe wakasangana neshamwari yako yawakanga wasangana nayo mumugwagwa. Makadzivirira here? Takadzivirira koko. Tanangudza zvako ruzhinji rweZimbabwe runzwe kuti uri kuti kudini. Saka ndakazotsvagiridza mufungo mangu ndikati murume uyu andanga ndinaye parunhare payanga achirondedzera zvagogogo naro. Vanenge vanozvikwanisa. Saka ndakazotsvagawo nhamba dzagogo ndikadziwana ndikakufonera izvinova zvazondisvitsa pano nhasi. Zvakanaka musikuru. Aiwa, wapinda mumaoko akanaka. Nekuti chiomba rume chauri kurevedza nezvacho. Chakaridza runhare pano chichirevedza kuti gogo makwati andabva nawo kudarama ndigadzirira aya. Pana makwati andaona akamurwa pana makwati angu. Ndikarevedzana nacho ndikachiti harina mhaka enderera mberi nerwendo rwako. Kwaenda gwati rako, kwaenda makwati ako kwauri kurevedza, ndichaatevera makwati ako achadzoka pano. Ndanga ndichizviziva kuti aiwa, makwati ake achadzoka pano semagadziriro andakaita pano. Ndinotenda gogo, ndachitokumbirawo kusunungurwa marwadzo atsika. Ini handigoni kukusunungura musukuru kana wawakatorera makwati ake asati akuregerera. Handigoni kukusunungura. Zvinhu zviri kurwadza gogo, mungandisunungurawo sei kana kuti ndingaonanawo naye sei kuti ndimukwanise kutaurirana naye. Asi makwati ake acho handisi kuaona kuti akadonhera kupi. Zvino richagadzirika sei nai muzukuru, nekuti iwe munhu unodaka makwati ake. Achakuregerera sei kana usina makwati ake? Ndachitokumbira gogo, ukamudaidza aka ndinogona kutaurirana naye. Ndopota ndichingomupawo yandinenge ndawana, nekuti yake yacho iyoyo handisi kuikwanisa kuiona payakaita. Zvakanaka muzukuru wangu, ndicharevedzana naye. Kana ndapedza randiri kuita ndichati makumbi agorevedzana naye pachishiri. Kana atendera kuuya ndonzwa kuti wakasununguka kuuya rini semunhu unenge uri kumushando sekurevedza kwake. Kana auya musukuru uchamudzosera makwati ake, uchaatora pawakaaisa. Ariko haana kwaakaenda. Semaisiro aukawaita ndo matorero auchaita kana muridzi wemakwati akuregerera. Ndochikusunungura makwati obuda wodzorera murinzi makwati ake sematorero aukaaita musukuru wako. Tinotenda gogo, munoreva kuti makwati ariko kuzasi uku? Unawo paugere ipapo. Tinotenda gogo. Haana kwaakaita. Dai maita kuti ndimudzoseri makwati ake, nekuti marwadzo adzimba. Maduzi acho ari kutoita achikura. Pamusoro igogo, ndingaitewo mubvunzo. Ndaida kunyatsonzwisisa kuna sisava kuti munhu akavakecha vanomuziva here vakamuona, uyezve havana kupiwawo here nhamba kana chii? Zvinoreva izvo kuti kana achinge auya vanogona kutenderana nemi, nesu isusu tinotodawo kumuona munhu wacho vachitenderana kuti munhu uyu ndiye chaiye munhu vakange vainaye. Nhare haana kundipa nhamba dzake. Kumukaona chiso chake? Asi ukamuona uso unomuziva. Kumuona ndikamuona ndomuziva gogo. Ko mhando yechiguruguru chaakanga anacho ukachiona unochiziva? Ndinochiziva. Kureva kuti ukasiya runhare rwako pano ndikazokurevedza wasvika kuti wauya, ukasvika ukamuona unomuziva? Wangu gogo. Rakanaka. Harina mhaka. Ndichaita kuti kana ndabatana naye agouya pano ugouya umudzosere makwati ake sematorero aukaaita. Saka gogo, mukureva izvo kuti mari yavari kuti vakatsvaga vakaishaya,
murikuti pavagera pavanayo mari yakatora vanayo haina kwayakaenda ndizvo zvandinoita kune vanotya zvavapfupi nekureba nekuti makwati iye akanga atonzwa richirevedzwa kuti ari kubva kunogadzirwa ngenyi asina kuita matyira. Aiwa tinotenda gogo. Chandingade kuziva ndechekuti sekurwara kwavari kuita handizive zvichida zvinotora mazuva kuti munyakuparirwa mhosva achiuya mudare menyu. Handizive kuti apa vacharamba vakadai so here kana kuti pane zvimwe zvamuchaita zvinogona kuita kuti dambudziko rinoita sekureruka kana kuita sei. Tichamusunungura zvishoma shoma zvichaita kuti zvizuva zvichasvika icho chihomba rumecho ange achinzwa zviri nani kusvika akashidza muridzi wemakwati makwati ake ndozomusunungura. Aiwa pari kunzwisisika zvikuru. Handigoni kumusunungura nhasi nekuti ndikamusunungura ndikatora makwati ndikaaisa apa munoda kuaisepi nekuti muridzi wawo haapo pano. Waita zvakanaka musikuru wangu nerawaita here. Ndinoda kuti vamweni vako kunze uku vabva vadzidzawo chidzidzo kuti kuba kwakaipirei. Kutora murume wemunhu kana kutora mudzimai wemumwe wako kwakanakirei kwakaipirei. Kunana vamwene vanodya zvana zvavaroora avo vanobata makona ekukuvadza vamwe. Kune muroi wose anoziva kuti anobata gwenzi rakaipa pamusoro pemumwe. Handina tsitsi nemuroi vasukuru. Ndiri kuti hokoyo ikunze uko ukaona wasvikirwa pano rava dzudzo mukati mechiraramo chako musukuru. Nekuti handisi kutamba nerekugadzira varoi nerekugadzira mbavha nerepfambi dziri kuparadza misha yevamwe.